Prestone. Choga kana pekupiwa. Endo? Bueno. Mostra para Vanju. Dar, cara não. Muse Muria Zimbabwe. Ndakamira pana pasa Seh Calaz manager ndonzi Preston Maporisa. Ndauya kusangana nemukomana wamunoziya Valentine van Choga. Nyaya dzakadzichigoitika nekusanzwisana kwangoitikawo. So nenyaya dzecontract we have decided to give Van Choga surrender all his rights on all the materials that he have done with the YalaNation studio. So here I have drafted a letter to show that we are going to terminate everything that we've been doing in Van Choga. So the contract, actually I couldn't carry the copy with me, but the contract of Van Choga, as you can see, is there in my phone. The hard copy I left somewhere. I'm actually going, I've already given him contract here, keep a phone party. So as we speak right now, we just want him to go through the termination letter to honor the I think he'll give a word to you. Utangono tindizere, jirukumfadzere, tishenda mbele. Van Choga. You can go through, it's the same. You want, it's number one. Ingori one, I am a copies angwa. So just ingoveringa one on 1 pieces. Anza ndakona. Paunongo sina unzwisisa, unongondibvunza. Ndo batsirana lewe. Because I think it's I think the other issue you've been saying, you've been concerned about your contract.
you can confirm to the people that contract yako wanayo. It's now wanayo. Contract yangu ndana. And it just confirm to the people vangoziva kuti contract yako wanayo, and you are here to surrender all your rights of all the material and all your music on iTunes, on all platforms. So we are here to sign this letter. There is my witness from YalaNation. I think you know him. I think you also brought in your witness. I don't know his name. What's his name? Munyaradzi Shanta. So Mr. Shanta tokumbira ngobuda motikari katingoenda pamberi apa tingosainirana zvipere. I have got 3 copies with me. You're gonna take 1 copy, and the other copies they'll remain with us. So I think the other main factor that is of concern, it has been why you were asking why music young yakazoiswa pa iTunes ndisingazivi. But I think patakasangana on the day wakasaina contract wakasaina it was there on the contract, and it's there. If you look on clause 4, I think for the benefit of everybody, Mr. Shanta, you can read clause 4 for vanhu kuti vangonzwisisa kuti yakamira sei. Clause 4 yomogona ngoiverenga. Yes. Okay. In consideration of this agreement and without further payment than as arranged provided for yourself, you grant to YalaNation Studios, its associates, subsidiaries and nominees: 1, the right of manufacture, advertise, sell, lease, license, or otherwise use or dispose of any or all fields of use throughout the world, or to refrain therefrom throughout the world, or any part thereof, records employing the performances to be recorded hereunder upon such terms and conditions as YalaNation Studios may approve. 2, the right to use your name and photograph if desired in connection with the exploitation of said records. 3, all rights in and into the matrices and records, and use and control thereof upon which are reproduced the performance to be recorded. Yeah, and I think Van Choga about you have been answered the question as to why YalaNation was in control son sendo cena pa kona. Bisa pa your name in full, Van Choga. Nyore ba? Rako. Chero le basi. One idea nditi. This right ID number. Ayi verify contract. No, verify. Ngo isende. Tunochizo nomso. Van Choga anzoverenga kuti vanhu vanaweza kugutsikana nawo kunzwisisa iri contract. Aiwa, nzwisisa. Kungotaura nevanhu zvakanaka Van Choga kuti vanzwisise kuti vasazoona kuti pane pauri kubatirirwa here kuti pane zvisiri uranzi kusaina contract rei sawada zvati contract rei rakusaina.
And also, Mr. Utonga, I'm just saying witness. Witness. No witness akusaina. And also for the benefit of everybody, I'm sure iTunes yako yakaitwa na taya about 3-4 days ago. I sat here and I send that yako appear. They said they will give a response in 3 months. I think you know it's like taya yako explain. And also you count yako. Everything will surrender to the guy. Kana chacha ni mari. Tina mari yako yatatora. And also I need to make it clear on the United Nations 95 United Nations, I think it's mari anonokakuya mari dzakaiswa munostor account ende mari yako kukuya. And it's not for the benefit of everybody. Don't walk out with the years mari anonokakuya. And there's a letter that was sent to me from nations yokushowa kuti mari yaita sei yanonokakuya. And it's going to try to say try akandita angakakutumira tsamba iyi. This is the letter yokuratidza kuti mari yako haina kuita sei haina kudyiwa, ingori payment yakanonoka kuya iyo. Repayment delay apology yakaitwa neYork Festival, saka is everything is there, everything date iri kuona 17 June 2020 ndopa dzakauya tsamba wakatumirwa natai. Anditi tsamba ndakuitumirwa auna kuitumirwa. I will forward to you, but tayanga achitaka kutumira, but the payment was delayed. So everything, your YouTube, your Facebook, Choga ma accounts ake ese YouTube, Facebook, anga ndiye admin, ndiye everything. He has taken everything. My rights ake tamasarenda. This is the letter of confirmation with all the signature. So I'm gonna give one copy to Van Choga to make sure to mangwana apana anozoti pane zvakadai. Van Choga, you have surrendered all your rights to me. I wish you all the best. God bless you. That's it. Mwana magandema Jaita. Amana maswera sei. Ndanzwa ndaona mwana wangu achibvunza kuti sei maitira zvinhu paroad. Van Choga last time patakataura naye takaitira kustudio and pakazobuda murume wekunzi pakazobuda murume wekunzi Van Choga tikumitira chimafia. Taikwanisa wamushedza kustudio, but iye ndofunga anogona kuti pamwe studio dachimuchikidzira, but atingamuchikidzire because Van Choga taigara naye paaidya ndopataigara naye tozomuchikidzira nhasi. Chaita kuti tisangane mutauni ndechekuti iye anga achitotya kuuya kumbari, ndofunga kuti pamwe twaita se toda kunetsana naye. Saka hope ndadayira pari kunzi semasanga maiti mazviitira mutauni maiziya. Ende chimwe chinhu chechitu, hatina mari yaVan Choga yatakadya maiziya, hatina sendi ratakadya. Ndini ndakatobuda mari yangu pazvinhu zvese izvi. Handika iTunes yakaisirwa iyi, I think haina kana wiki yaiswa, handifunga kuti pane mari yekuchanga yabuda haisati yakutomupinda mari. Ende kana tikuti tikumupa zvinhu zvake, tikuti masong ake akaita angaitroka acho ari kuiTunes, ari kupiwa masong ake, ari kupiwa account yake natai. Ndosaka tasaina kuti hatisina marights pazvinhu zvake, hapana chatinacho maiziya. So vari kuti anzi Van Choga ari kusaina contract kuti music yake yatorwa. Van Choga zvangu zvakauya nazvo kuYalaNation adzokera nazvo, hatina chinhu chaVan Choga itatora maiziya. And pane zvimwe zvinotaura mndani mari yeshow yakaita kushabhaki nokwanisa kukonfirma kana naplot mako ndo vakatotipa show iyoyo, mari iyoyo haisati yauya.
maiziya. Chaita kuti tiende live nje kuti pavoice note riya pasitanga kutaura vanhu kuti hanzi ye mama kaisa mufana mukuona muchimuchikidzira. Hatichikidziri Vanchoga, tisitatori family yake. Tozomuchikidzira nhasi nokuti ati achada contract. Ende ukatonzwa mavoice note ndiye angatori nevoice iri pamusoro. Vanhu vese vaitaura navo vaitotaura bo. Chaita kuti ndide kuti nyaya ibva yapera mwangona kungosema zvimhanyira manyira. Ukaona kutonzi pageto uri kuba mari yemunhu ka. Hakuna mhosva nemupfura seiyoyo, waiziya. Iwe uriwo kutopomba mari pachini. Ukaona vanhu vakakumaka utanga kushandisa nyaya kuti maibira mufana mari maita sei, waiziya. Mama kudya mari yemwana. Vanchoga haana kana 1 rand raakaisa paYalaNation rakadzosa. And for the record hatina kudzinga Vanchoga, waiziya. Vanchoga akaita nchada ndani vanhu vanga vanda kushanda navo, waiziya. Saka mukati ye mufana wangu chawana mumwe munhu vakuitira utsinye, waiziya. Hatina kudzinga Vanchoga, akaita achada. Isu takaita pati yedu. Ende vari kuti hanzi ye machazoenda kuofisi unosaina contract. Vanchoga aramba akati yatisangane mutown because afunga kuti pamwe pane tichida kurova munhu, maiziya. But sezvo inezvi kubvira nhasi ka haachazi mumaoko medu. Zvese tapedzerana. Music yake tamupa, maaccounts ake, YouTube yange gallery yake tatisipo, Facebook. Chinhu chakangoitika ndofunga chamutsa zvinhu zvese izvi nyaya inonzi iTunes. Ende nyaya iTunes kuti izosumuka nyaya iTunes akatraya kuda kuregister music yake nana Kawara. Tomoti record album isusu andika ana Kawara vayabva vatraya kudaisa paITunes. Then pavakada kutraisa paITunes behind our back ndipo vakazonzwa kuti taya yaita sei, taya yakatoregister. Ndo pakabva agumbuka manje papo vatanga kutochinja mastatement, waiziya. Ende vanhu vataitoti isusu tiri busy nchita tiperekedze mufana wangu Vanchoga kwakati mufana enda unoshanda nawo. Ndo vanhu vakatanga kutofurira mufana manje kutozomusimbisa zvokuti vanhu vatakati nditodzana na Vanchoga ka ndo vakuti ndo waiziya. So nyaya yacho ingori but amufana wangu abo izvi nezvitabuda zviri bhucha achakaipa nje kuti ndada ngoclear kuti YalaNation yana mari yaVanchoga yakacha, waiziya. Ende ndokuregerera because mazvese uri kupinzwa uri kusimbiswa ndokumaziya. But anytime yanoda help yangu ndendiripo, waiziya. Wada kudzoka kuYalaNation teitiriko. Contract ranga uchinetsera vamwe vanhu vanga vachibvunza ndiwe mwenye yakakosha. Vanhu vanga vachibvunza kuti makanyemerei Vanchoga contract. Inini jamani handisana mboita zvekusaina maartist. This was my first time. Handika ndatodzidzawo pakasainiswa vafana takangosaina macontract ka vatangomachengeta, waiziya. Because that was last year muna June. Tasingamboziva kuti tichasvika kweso, waiziya. So tasingamboziva tichasvika pakunetsana vanhu macontract akangogara ari kuna lawyer. Vanchoga mabvunziro akaita contract haana kubvunza zvekuda kuti akatanga kuti from nowhere ndipe contract. Auya kuzosaina contract kuti mpe contract. Ndo dhera aitaura zvaitaura pavoice note pepe. Achiti hapana zvamakaita chichichi. Chakaita kuti ndisamupe contract chinhu ndakati Vanchoga handiwatiwo uchada kushanda nesu. So there is no need kuti ndikupe contract uridii. Uya kuzoti waiziya. Saka hapana chandokupira contract. Iwo ndanzwisa kuti wati YalaNation haina zvairi kuita. Saka contract takutoita sei takuri terminate tangoribvarira hapana chandokupira ucharidii. Because wata uchada kushanda mamusic rights ako ese tikukudzorera. Ndo reason yansina kumupira. Saka haiwa muenezo rakanaka. Tamupa saga rakaenda naro. Ende vanhu musade kuisa nyaya yekuda kutanga mino. Hapana mufana pakwatiswa. Dai taida kumuchikidzira ka tasikatomusaina kana contract, waiziya. Tatongomuchikidzira tiri tega kutoita zvese but kana zvitoenda live da umubuda pachena ka inyaya yekuti taitoziva kuti kuna vanhu vari kufamba vachimufana ari kuchikidzira vanhu, waiziya. But Vanchoga vanoziva vaitoziva kuti ndaitomupusha semufana wangu, waiziya. Kana tips mufana wangu andogara nenda saka handamupusha zvanoita Vanchoga. Hapana pandozomboita sei pandomuitira utsinye. Anytime mufana wangu aiva bolato. Nemabhanditi ndikukumbira muregerere mufana, maiziya. Because mabhanditi ndikuziva kuti pane vane hasha nonga kuataka mufana kumutuka. Aiwa bo muregerere mufana. Zvagona bo zvatadzawo macritics ari kumusic but musamumake naye musapote. Handingamboti project randakashanda kuti zvisumuke ndozoti mufana ndada kuti adhakwe zvinhu zvake zvidhakwe because achashanda kuYalaNation. Maya ndiri kusapota ende zvinhu zvako nditoposta zvanoenda nazvo zvandaingoita. And same to you mabhanditi aiwasimbisa mufana hapana, maiziya. Bolato.